break it. Our next story, as you can see, Trimunzira, takananga ku Heathcliff, takanyorerwawo nevanonzi baba Grace, vakati veduwe svikaiwo kumba kwangu muzondinzwirawo nyaya iri pano handisi kuziva kuti tingazvifambisa sei. So tikuenda ku Heathcliff kwatichanoona baba pamwe chete kana mai Grace kuti tinzwe kuti inyaya yei yavatidaidzira yavaroda kuti tinge tichigadzirisa ka mhuri yavo. Handisi kuziva kuti inogadzirisika here kana kuti haigadzirisiki. Saka ndo nyaya yatakutanga nayo nayo. Onde Grace? Toda vez? Onde tipo? Muito right. Sure. Ah, nice. Onde tipo daí na dite, né? Makadiko no fala, né? Tudo right. Makadi anima. Antitika. All right. Right. Baba Grace. Inyaya yei kana chicha nyanyunitsa pamba pano. Chamba chaketo tumutibate. Ti wewe tinge tizoona tikabatsirana. Zvakanaka itete. Ndingati nditange ndichiti chakaitika musi wa 4 September. Kutanga mugore ra 2019 4 September 2019 ndaibva kubasa. Ndokubva ndadarika ndakaenda kudomboshava kunova ndokunogara mama wangu. Ndichienda kunovaona. Ndaenda kunovaona ndakubva ikoko ndakabva ikoko zvokuma around past 9 dzemanheru ndakudzoka kunokumba. Ndichidzika kombi ndakatambira foni adzimai yangu achindifonera. Vachinditi muri kupi? Ndikati ndatodzika kombi ndakutofamba ndiri kuya. Vakanditi alright itai semunokurumbidza kusvika kumba. Saka semu wangu anga ine pamuviri ndakafungira kuti mwe zvichida nguva yake yakwana sezvo madezi akanga aju. Ndakanga ndaenda naye kuskani ndikauzwa kunzi achazobatsirwa musi wa 8 September. So this was 4 September. Ndokubva ndabva uko ndichitofambisa ndichiti ndichasvika kumba ndichiona mwangu ari pamwe ari pamai 1. Ndichisvika pata 10 apo ndakaona pamba by that time pakazara vanhu pakaungana vanhu panze pesa. Ndikata what pakazara vanhu like this why? Ndokubva ndafamba ndokusvika pamba ndikatoti gogogoi vanhu vangu vari pakati zvino mungati gogogoi pamba penyu here ndikati ndototi gogogoi because makazara. Ndikati kuti gogogoi chichiri kuitika. Ndobva wanditi semasvikira amaita yaya motongosvikawo muchita se muchinzwawo nyaya chitatongosvikawo chinzwawo nyaya iri pano. Saka imi svikai muite se munzwawo nyaya iri pano zviri kuitika panapa. Ndokubva ndavhura dhoiro ndichipinda mumba umu mune sofa rakaita serinori riri mubedroom. Ndikaona adzimai yangu akagara ipapo pamberi pawo paine gumbeze richibviswa namo. Richibviswa tsine. And then ndikatako chichiti kutaranza gumbeze remba menyu not remba medu. Pane gumbeze rainzi ranga rashayikwa pa next door up. Alright. So ndokusvika adzimai yangu achidaro ndokubva ndatibvunza adzimai yangu ndikati ko naiwe ndipire chiri kuitika. Ndokubva wanditi Baba Grace mukona chiri kuitika masikati kunga kuine mhepo kwaita mhepo yanga iri serious. So kune dzimwe hembe dzatakurwa dzikabuda pawaya dzichidonha pasi dzichidonha kuyati kwedu dzepa next door pawaya pa next door iri paseri apo. Ndikati then chabva chazoitika zvikanzi aina ndakararamba but later on kuma around past 2 vasikana pane vasikana basa auya pamba pana pachinoka tiri kushawa gumbeze redu ranga riri pawaya hamuna kuonawo here gumbeze redu. Ndokubva ivo vati no gumbeze renyana mbobva ndadinda ruona kuti kwamboita mhepo maybe pamwe ratakura nemhepo kanzi masikana gumbeze rakakurisa kani 2 in 1 rikatakura nemhepo zvokuti tingarishaya here kwaraenda. Zvikanzi neva ndingazivi but parani panapa ndifungoti pane mbavha ingabechi magumbeze. Vaenda kubva vadzokera kumba here amenanzi vachitsvaga kumba vachizama kusecha kuti vatsvage gumbeze vakarishayiwa. And then later on vari kunzweni hameno vana vaitamba panze. Ndokubva vanagire nana Oscar netumwe tuvana topa next door apo tumashamwa twana Oscar. Anzi ndokubva vazouya vachiti neimita dzotanzi muri kutsvaga gumbeze mashaya gumbeze renyu. Vasikana ndo zvavakazinge vakutaura. Vachinzi vasikana ndokubva vati tashaya gumbeze zvikanzi gumbeze renyu taruona riri kumunda kudzasuko rakavigwa kumauswa uko. Zvikanzi ravigwa kumauswa ravigwa nani?
hanzi kamwana kadika kanonzi Oscar ndobva kati ndi mama vaendesa gumbeze iro ikoko mwana wenyu achinzi mwana wedu isisu ndiye akadaro Oscar ndo zvataurika zvikanzi Oscar anzi ndiye ati gumbeze iroro mama ndovariendesa kuko mama vachona vachizviramba vachiti no handinambobvira ndamboona gumbeze kana kubata gumbeze ndanga ndakatozvirarira ndiri mupi ndirumba semunhu akazvitakura so I don't know kuti gumbeze iroro raendeswa nani kupi ikoko so vasikana vari kunzi shuwa vakazoenda kumunda kuya pane chibhushi chiri kumunda uko chazoradzai chiriko kuri kunzi gumbeze ranga rakapetwa zvakanaka rakanyatsopfekerwa pasi pechibhushi ipapo ndoparanga riri vasikana vanzi vakaenda vakasvika vakaona gumbeze vakatora gumbeze vakati saka gumbeze ranga rabiwa nani namaigiresi ungaba gumbeze redu ndokubva watoti kutomirira mama kana vauya tozovaudza mai vacho vepo vagarepo vanenge vari kubasa kwavo kumusoro kusipapo ndokubva vamira kusvikira mai vai vauya kusvika kumanheru mai vai vauya hanzi ndokubva vaudzwawo nyaya yacho indandisati ndasvika pano pamba ndobva udzwawo nyaya yacho kunzi ndo zvaitika panapa gumbeze redu ranga rashayikwa bva tazoriona kupi kumunda kwamaigiresi ende kuri kunzi mumunda mamaigiresi this stand iri paseri apa iground rechikoro it's an open area saka tinongorima ikoko kune minda yedu saka zvakanzi gumbeze tarowana munda mamaigiresi so automatically tiri kuti maigiresi ndo vanga vabachi ende pamusoro pazvo mwana wavo hanzi ndiyauya achitaura akatudza kuti chi amai ndo vaenda nekumbezi asi mai vacho vaizviramba vaita vana vari kuvanyepera vana vanga vasitoripo vanga ndatovatuma samwe saka idone kuti vavaudza nguva izvo kuti chi ndini ndatora gumbezi saka mai vari kunzi pavakauya vachiudzwa nyaya yacho hanzi vakaita hasha vakauya negumbezi racho pano vakasvika hanzi vakatanga kurova maigiresi vaine pamwiri kudaro mai vepanext door vachiti maba gumbezi rangu ndaishaya zvinhu zvakawanda pamba pangu zvamaindibira saka ndimi mamuri kuba all along ndakashaya mablouse angu ndakashaya maskets angu ndakashaya magastenk angu so ndimaita se ndimi mbavha ndakubata ndikuda kuti zvinhu izvo zvomundidzosere zvese toda kupinda mumba menyu tisearch saka hanzi vakazopinda mumba namai vacho nevamwe vakomana nevamwe varume izvi zvese zvakaitika musati ndisipo ndisati tasvika hanzi vakapinda mumba vakasecha vakashaya zvinhu zvakaita se zvavaida vakanzi vakatanga kurova maigiresi vachiti bvisa nhamo dzese dziri pagumbeze nekuti ndiwo wanga waviga chi gumbeze dziya bvisa dzese nekuti ndiwo wanga wadi wapagumbeze ndokubva ndo nguva yakwazondifonera vari pakati pekubvisa chi ndo pavakazondidetsa vakanditi uyai kumba hakuna kumira zvakanaka kombidzai svika kumba ndo pandakazomanya kuma ndobva ndasvika saka tiri muprocess yekupopotedzana kwavaiita amai vakazoti uyu anogona kuzviita because zvakawanda zvaanoitira panapa zvamusingazivi kati zvandisingazivi amai ava veapa ndokubva vachizoti sone ndosaka ari pfambi ihura anotswera achiita basa rekuhurira murume asipo murume ari kubasa anotswera achipinza zvikomba mumba murume asipo vakutaura ndauya ndiripo ndichizvinzwa ndichinzwa ndaswa achipinza zvikomba mumba ndaswa ihure anoita basa rekupinza zvikomba mumba achihurira murume asipo zvikanzi anoita basa rekuchengetesa murume vana vezvikomba vana vezvikomba vari kuchengetesa chi murume ndobva ndati ambuya zvinhu zvamakutaura izvi handichasi kuzvizvisa mamboya neissue yeblanketi ndainzwisa because blanketi renyu rawanikwa chatada kuziva ndechekuti ndianarisa uko but now pakubuda imwe futi pamastories mazobudisa imwe yekuti maigiresi ipfambi anotswera achipinza zvikomba mumba ndisipo zvamunoona ndikavati mune umbo here nazvo zvinhu zvamurita se zvamurikutaura zvikandine umbo nazvo kana achida ngati nyonditaure vanhu vacho nemazita kuti ndaanani vaanotswera achipinza umba umo uye kana achida vanhu vachona vamwe vacho vanhu vakuru futi ende vamwe vachona vana vadiki futi ndikati saka mutori neumbo because mutati vana vadiki vanhu vakuru saka mune evidence zvinhu zvamuita sei zvamutaura ndikati saka ndoda kuti mundudzi kuti vanhu vacho ndivanani havana kuzotaura vakazenge vakudhonzwa nevamwe varume vangu varipo tingoti idzi nyaya dzamakutaura idzi dzakutyisa dzichaiti nyaya dzamakutaura dzakutyisa dzichaiti zviya zvokunzi nyararai musataure zvinhu zvamakutaura imimi yenyama anga mavinga ndiye gumbezi renyu mariwana saka zvamakutaura zichisiyana nazvo makuda kuparadza dzimba dzevanhu and then inini I wasn't comfortable from that day takabatikana nemashoko api iyayo akataurika namai ava ndokubva ndakazotera manhero achona ndikati
Honai ndanzwa kuti masvika kumba mukarova adzimai wangu vaine pamwiri ndizvo here? Vakati enda varowa but nango varowa wani mbama chete. Asi adzimai wangu vakanditi no vauya vane chimuti vakandirova. Vanga vachingondrova I don't know but handisipo. Indakazongosvikewo munhu akasuwa achiratidza kuti mwangu zvakamuomera zvakamupresa. Ndokubva pazobuda nyaya yekumbeze pakazobuda nyaya dzichifambi. Mangwana acho nakusenda ndokubva ndachizosiya ndaudza mwangu ndikati ona iyo nyaya imaitikira yaita wapomerwa zvinhu zvakakura. Zvokuti handikwanisi semurume wako kuti ndingopete maoko ndongonyarara ndongoti ngazvingopere vanhu vari kunyepera. Ngatichiti another move yandakukupa yekuti tiite ndeyekuti say the first you have to go ku police onoripotera amai avo nokuti vakurova. And also there was deformation of character. Vakakubvisa hunhu pamberi pangu pataurwa nyaya dzakakura kudai. Nyaya idzi ndinoda kuti dziitwe cleared. Amai avo sekukusvibisa kwavaita ndivo vanofanira kuti vaite sei vakuchenure. One. Ndochizoona kuti tochizomove from there to where kana uchinge wadi wasungisa amai avo vatsanangure nyaya yavo zvakanaka. Mangwana acho nakusenda ndakamuka ndichienda kubasa ndikasiya ndichiti ubude uende kupolice. Anakwanisa kuenda kupolice. Amai avo vari kunzi vakazouya ava veapa. Anzi vakazouya panapa. Ndobva wasvika vachitora maigiresi vachiti maigiresi ndabva kupolisi ndakumhangarira kuti makandibira kumbezi rangu muri kutodiwa kupolisi handei kupolisi. Anzi maigiresi ndobva wachinja ndobva wabuda ndobva watanga kufamba vachiita sei vachienda kupolisi kuwani kumusoro. So vari murodhi vachienda kupolisi I heard kuti vakatanga kubleeda vari murodhi vachifamba. Saka mai ava vakatanga kutya kuti mwangu akubleeda ndichienda naye kupolisi. Ndobva wakumbidza maybe pamwe nguva yake yadi yakwana pamwe akuda kubatsirwa ndobva wafambisa ndobva wasvika papolisi pai kupolisi kuye mai ava vari kunzi vakazosvika vachichinja statement vachiti no ndauyaona amai ava kuti ndigozovakumbira regerero zvandakavaita ndakavakanganisira ndakavarova pamba pavo handina kuziva kuti vane pamwiri ndakatozozvona kuti vane pamwiri ndiri pakati pekuvarova. Saka ndikuona kuti izvezvi vakubleeda but pane nyaya dzatanga tatadza kuita sei kuwirirana pamba. That's why ndakazovarova. Polisi ndobva vanzi ahora saka so pari kudiwa police report kuti mai vatanga vaina kunongorwa kupi kuchipatara zvichida pamwe unanga vakanganisika mwana. Ndokunyorerwa police report ndokuenda kuchipatara. Kusvika kuchipatara kuya ndokutariswa ndokuona kunzi mwana anga kaneta zvishuwa akarukutika zvakanyanya but ndokubva vanzi mufanira kuti muende kuparinyatwa. Ndobva vanzi vakutransfer kufanira kuenda kuparinyatwa. So ivo kuti vazoende kuparinyatwa vanozoenda kuparinyatwa vakazoti ndasiya mumwe mwana kumba mudiki chipo. Ndasiya mumwe mwana kumba mudiki kuti ndingomusiya rega kumba asina mumwe munhu mukuru ari kumutarisa azviite chirega ndidzokere chikumba azvisukuita then ndozoona kuti ndoorganiza sei ndiende kuchipatara. Ndokubva vadzoka kuno. So vachidzoka vanenge vanzi vakazosangana here namai ava vakazotanga kuconvinswa kana kuti kunyengetedzwa here kuti vasaenderere mberi nenyaya ipi nekuripota nekuti amai ava vanga vakutyirawo kuti ndakaona munhu ane pamuviri ndinodi ndichasungwa. Saka vanga vakuzama kunyengetedzana hanzi vakakumbira regerero vakati ndichazosvika kumba ndikumbire regerero kuna baba. And then ndikati no even kana mukati muda kukumbira regerero pane nyaya yenyu inofanira kuita cleared inoda kuinvestigatewa. Zvokuti gumbezi rakabiwa rikazodii rakawanikwa but imimi nyaya makazotaura ndechifambi chamai ava mukataura nyaya yekuti vana vandiri kutogara navo vari kuchengetedzwa ndevezvikomba. Nyaya yenyu yatondiafecta zvakanyanya. Handichagare nemunhu in peace sezvandaigara naye kumashure okuti chiita nekuda kwenyaya yamandiintroducera pamberi pangu kumba. So amai ava havana kuzombobvira vakauya pano kuzombotaura nesu. Ndine the other day ndakatombobuda kusinseni eleri ndichienda kubasa ndakatongobudidzana navo ivo vachitobuda vachienda indichibudawo ndikatovaona vari pamberi pangu ndikatofunga kuti pamwe vachamira kuti vataure nyaya yavo but vakatofambisa zvokutotiza zvokutondiavoida. Ndakatombotrauda kuti ndifambe but pane jirawo pamberi apo pavakangokevha pajirawo pandakazobudikira ndakatoona munhu atone distance kuratidza kuti atomhanya zvokusakuda kuti nditaure naye. Saka takaramba tichizobvunzana kupi kunokumba kuti saka iwe uriita sei wadiwa ina munoripota uchati kudii. In fact mapapers acho aripo ekupolisi mapolice reports nemapepa eclinic ndoona kuzomatora ndokuratidzai mumaona nemanyorero akaitwa nevanhu vekupolisi nevanhu vekuko. So from there adzimai vangu havana kucomply kana kuti havana kuita action yekuenda kupolisi vaitiwo dumbu ravo rikuita sei rikuvarwadza havasi kukwanisa kufamba kuenda uko and so forth. Kusvikira madays avo ekusununguka asvika ndokubva atodarikidza vasati vasununguka and then hatina kunyanya kuva newari because
umaskani vanotiwo is 2 weeks before or 2 weeks after saka takangoti maybe 2 weeks after tichazoona kuti ndezvipi zvichatora nzvimbo kana zvichizinge zvazodaro tochizoona todi saka ava vakazobva vazotama pano vachiti nina ndichakwanisa kugara ndakasununguka paarea panapa ivo my grace because ndikuti ndikaenda muzvibhorani kunonochera mvura pane chibhorani chiri papapo pasasapa madzimai ipapo vanenge vachingotara nemadimikira vachingoti takutosvika kutosiya hembe dzedu pamalaini bhozi parani panapa pane mbavha totobirwa musatombosiyanikirai mumba chemoto motogariridza hembe dzenyu vachiwanza ava vachizvinzwa saka vanga vakutaura kuti zvanga zvakua-affecta ndikati still nyaya nyiri kuaffecta inini iri kundiaffecta saka nyaya yedu ida kuti tese igadziriswe ikliwe maways atingakwanisa kuiclear naitsedza kusungisa amai avo or else tichitsvaga plan yekuti tiite madna test kuvana vedu sezvo kwataurwa muromo wokunzi vana vezvikomba vari kuchengeteswa murume uyu ende vanhu vacho vari kuzvitaura maneighbors manext door handikwanise kuti ndivarambire kuti vari kunyepa handikwanise kuti ndivatsigire kuti vakutaura chokwadi bhozi vanoswera pano ndo vanoona nekuziva zvinhu zvinoitika muraini saka kusataura kwavo handizive kuti itsedza vanogona vakungotyawo kuendera mberi vachitaura vachiti totya kuti nyaya dzingazonetsa mangwana kana kuti vakanyepavo nekuda kwokuti vanga vatsamwa we don't know so ava vakazotama pano pamba vachiratidza kuti vakuramwa vachiti handichada zvepano ndakutoenda vachienda kupi hanzi ndakutsvagwa kunonoroja ndonozvigarira hangu ndega because handisisina munhu ari kunditrasta iwo vacho hauchanditraste vanhu vese raini rese harichanditraste rangu ndangondirimbavha ndaunzi ndiri pfambi ndangotaura naeveryone so ndakufunga ndonogara ndega ndikati no hakusiri kokusolva solution hausolve solution uchitiza pamba uchinonogara samwe solution inosolvwa tiri pamwe chete tiri tese problem inenge ndakusolva muri pamwe chete saka zveshuwa vakatama ndisipo ndabuda ndaenda kubasa ndakazongodzoka manheru ndikasvikira pamba zvinhu mba iri upside down scattered masofa akamira nechekoko mubhedha mba yakamira nemadziro vana vanga vatakura vakaenda navo vese nezvinhu zvavo zvavakatakura mastovhu matengi mablankets hembe dzavo mapoto wapa zvese ndobva vaenda ndikasara ndakangoti zvitovho basa ndikaona mbamna kana plan totangira pano ndakagara almost for about 2 weeks vasipo ndichitaura nempa asi ivo maicommunicate ivo ndaicommunicata navo vachiti ngoti ndiri kwandiri usanditsvage hamene kwavainzi vaigara kumhiruko muno muHeathcliff kwavakanga vakurenderwa because mai vacho takavaudzawo nyaya iyi vakambouya mai vacho mai vavo ndo vakanga vakuvabatsira kuvabhadhara rendi mai vacho vachiti no inini ndikutofila mai vacho anogara mayadhi vanoshanda mayadhi vari mavo muno marari vakatombouyawo vakatombonzwawo nyaya yacho vakatowo confused nayo vakatoti nyaya yenyu iri kunetsa zveshuwa iri kutorema mama wangu ndikatoudzawo nyaya yacho vakatoti nyaya yenyu yakaoma inonetsa kuti tiiti ndechokwadi kana kuti ndeyekunyepa kana kuti ipindire hatisi kunyatsa kunzwa kuti nyaya yenyu zveshuwa ingagadzirisika ndokubva ndazoti ndambofona kune vedna test vana tetetiuta kuti ndione kuti vanokwanisa here kundibatsira pathis issue nemadna test vakanditi that's fine kana waona kuti ndo zvavafunga kuti muite kuti mukwanise kuzowirirana that's fine itai zvipi izvozvo saka pakubuda kwavakaita kuti vazodzoke vakafonirwa namama wangu inini vano vamwene wavo nekuti nevamwene wavo havana maproblems vanowirirana hapana maproblems vakafonana vakatonzi nomurora dzoka kumba ishu haisolvwe nekuti watiza waenda kure dzoka kumba mugare pamba bva wanyengetedzana ava ndokubva vazodzoka vakadzoka musi wesaturday about around makota to 12 midnight ndopa vakadzoka vakauya vakapinda mumba ndakavagamuchira handina kuva kunetsana navo ndakati because kuenda kwamakaita handina kungenda kurova handina kungenda kutoka chinhu chandaingoda ndechekuti ticlear up this issue yevana neishu yekuti mapomberwa ezvikomba manzimbavha zvemablankets zoyese at least gumbeza racho rarikavwa but still we want to know maybe kuti but ndiani akamborisa ikoko ende richisirwei ranga rabiwa here but nani because ava vanga vakuti ndiye akatoba because mai vake dzimwe nguva vanomboya panapa masikati vachibuda vachienda saka pamwe vanotira madhiri namai ake pamwe anoba achivapa saka maybe hembe dzedu pamwe vaitoba vachirongedza vachivapa ndivo chete
saka sanazosvika pakufonana nemi ndichikuzivisai kuti ndonyaya ndinayo ndaita dambudziko pamba, this issue is eating me up, iri kuconfusa even family vatoro confused nazvo, vabereki vatoro confused nazvo. Imimi pamuri kutaura naye nyaya yakapomerwa yekuti pane zvikomba anoti chii about it? Anozviramba, ari kuzviramba, ari kuti hakuna zvakadaro, handizivi, ngavataure vanhu vacho kana vachivasiva. Okay. Hanzi vanhu vavo ngavataure vanhu vacho kana vachivasiva. Okay. Avo mai avo vanhu vachona havasi kutobatika, havasi kutaura nesu kuti vataure chinhu. So nyaya iripo imi makangogamuchira mudzimai wenyu mukati ngadzoke muedze kuwana away yekuclear nyaya dzakapomerwa nezvinhu zvakaitika, although kumashure kuti nehedu dzimwe nyaya dzakawanda dzataimbonetsanawo hedu dzekuti tikada kudzibatanidza nezvinhu zvakaitika. Yes, ndinogona kumboti mudzimai wangu kumutrust handingamboti ndingamutrust 100%. Ora chii chaimboitika kumashure? Kumashure uku ndingati pane issue yakamboitika pamwana wemukomana anonzi Oscar. Ndochingani? Ndewechinumber 2. Wechito the first one takamita satagara pana pasatawana stand ino 2011. Oscar akabatsira 2013. Okay. Pane issue yakaitika yekuti mai vamwe vainzi vaigara apa panext apa. This other side. Avainzi pane nyaya dzakambotaurika dzemakuhwa vachitiwo mai ava vaiti mwana aberekwa pamba apa achangosunungukwa chinzi mwana abatsirwa pamba apa I don't think kuti ndiwe pamba apa because amai ava nasingaone zvakanaka nemumwe mukomana aigara futi panext apo ofuiti mukomana wacho panext ipapo apa dzimai vangu vakamhenga vakambondudza futi kumashure uko vachinditi pane mukomana ari kundinetsa anogara panext apa. Aiva pfimba chuketi ngari mukomana kana angari mukomana angatoti kurei asvika agent asati aroora vakatondudza vachinditi mukomana we ane time achizvita but ndambozama kunyarira pa ndaona kuti akuramba achita sei achienderera saka nditise ndikuudzei kuti mumutsore ndokubva ndatombomuendera mukomana iye ndikatotaura naye akamboda kuzviramba akamboda kuramba bozi pandakasvika ndakatomuti ona chikomana pane issue iri kuitika paarea panapa, we don't know kuti tichagarisana nguva yakareba sei paarea panapa tichigara tese, asi chandinofarira ndechekuti tigare zvakanaka paarea. Iwewe uri kunzi uri kupfimba mukadzi wangu zviri kumbofamba sei ichokwadi here? Akamboti blazi nyaya mukutaura iyi alright ngatipinde mumba titese titaure. Ndobva tapinda mumba make kwake ndobva tapinda mumba ndokubva tataura that issue. Akanditi no hakuna zvinhu zvakadaro zvakamboita sei zvakaitika manzwana. Ndikati no usadaro because ukadaro unotondishatirisa ukaramba zvinhu zvandaudzwa naiye kuti iwewe ndo zvauri kuita. Ndobva zoti no munoona chika dzimwe nyaya dzinosizombotaurawo madzimai enyu dzinenge zvisina kunaka, unofanira kuzozivawo kuti sisi tiri vanhuwo vechikomana. Ndikati nyaya like nyaya dzipi dzakaita sei nyaya dzacho zvikanzona vanosombotaurawo dzimwe nyaya dzokuti hadziite kuti dzingotaurwawo nemukadzi womunhu achitaurawo nemukomana. Ndikati okay ndimi munoziva nyaya dzamuita sei dzamunomuchitawo, saka ndo zvakaita kuti umbozovapfimba. Akabva tichi zvikanzi aiwa zvokuzovapfimba ndakuwapfimba hangu but inyaya dzongoti taingotaurawo ivo maybe wakungofunga kuti pamwe ndochi ndakuwapfimba but handida kumbovapfimba. Ndikati alright anyway later on ndikati madays acho yandabva kunonotsura naye madzimai angu ndopa wakazonditi ndine pamuviri. Okay. Ndobva tatifambe after 9 months ndobva wasununguka. Vachangoti sunungukei mai vepapa ndobva vataura muromo wekuti mwana wopamba apa asi wepamba. Vaiudzani muromo yanzi vaiutaura vachiudzawo vamwe ana mai vekuzasuko ana mai avo ishamwari dzamai ava maigire ndo vakazonzwawo naana mai vekuzasiwo kuti amai ava vari kuti mwana mushure mekunge pazasi apo pane vamwe mai vakanga vaitawo chifambiwo vachitirawo murume wavo ndokubva vabatwawo nemurume wo matext messages mufoni emamessages avaita neboyfriend ndokubva zvabuda kusvikira mai vekuzasuko ndo vakatozoti kuna mai ava imi madzimai parainapa ende maenda mbiri yekuhurira varume hamuite wena. Zvikanzi muri kuti chikwe zvikanzi ondanzwa kuti anzi mwana wamakatosunuka mucheche wamakabata hanzi mukomana wepapa. Zvikanzi muri kuti chikwe imi zvamukuita. Zvikanzi zviri kunonzi imimi hanzi pamakazoudza murume wenyu ranga radhirire kuda kuvhara murume wenyu kuti kana akazozvinzwa nyaya mune makaita cover up muchinzi yakataurwa kudhara. Ndikatosvikira dzimai vangu that day vachichema manheru.
takatosvika kumba ndikati uri kuchema koinda zvikanzi nyaya ndadzwa pareni panapa so ana mai vekuzasuko pane nyaya yetika yakati izvi zvinikuudza kunzoni hanzi inini mwana wandinayo hanzi asi wenyu hanzi pandakakuudzai paenda tita cover up hanzi ndiwe panext apo ndiwe mukomana uyu so mukomana sharipe sisipo izvi akazorora this was 2013 akazorora akagara somewhere akagara kudombosha atone family yake. Alright. Ndokubva izvo so ndo imwe nyaya yacho ndo dzimwe nyaya dzatakangoti netsanei dzika involve kunzi mwana hazwe papi apa and then again amai ava ndokubva varipita futi and on that day amai ava vachipopota kudaro vakatotaura mumwe muromo wekuti haana kutanga nhasi akatanga kubvira pane mwana uyu vachinongedzera mwana uyu vachitoti kubvira pane mwana uyu panumber 2 vachiti kubvira pane mwana uyu aingozviita but taingozvinyarara tichingozviona but aizviita. Alright. Ini ndiripo zvaitaurwa ndiripo kwete ndisipo kuti ndakazonzwa nevamwe ndakatozvinzwa ndiripo nenzeve dzangu ndichinzwa zvitauro ndakati so otherwise mune clue yenyaya ipi semukutaura nyaya dzakawanda dzake dzakaitika asi mimi makagara mega muchifunga mukufunga kuti gumbezi raida kuitiswei kumunda paishe gumbeze until now I'm also confused and sikuziva kuti akatora gumbeze akaendesa kumunda ndiani because and for what reasons because vasikana vepapa pandakazovabvunza ndichiti mimi nyatsondiexplaina kuti chii chaitika panyaya yegumbeze vakati no isisu tashaya gumbeze zvishua but tazobvunza hanzi tazoudzwa nemwana wenyu atiudza apa akati mama ndovaviga gumbeze uyu mwana wacho ndikazomutora ndikazomubvunza ndikati nai Oscar imbonyatsondiudzawo mwanangu chii chakamboitika nenyaya yegumbeze nezuro imbonyatsondiudza chii chakaitika negumbeze ndiani akatora gumbeze ndokubva handiti vana Pubu shamwari dzake vanonzi vana ipi ndo vandifura kuti tore gumbeze iroro tiende kunoriviga kusasuku nekuti tanga tichiritambisa pamahuswa apa saka ranga rasviba so tazoritora gumbeze racho achinja statement tikati saka uri kunzi iwewe ndo wakataura kuti mama ndo vatora kukanzoni ndambodaro ndakati konei mawasikana muri kuti uyu akadaro but uyu ari kuzvanza akuzviramba but ndo zvaakataura isusu kuti titowane gumbeze takatoriwana through mwana uyu. Yeah. So pavana mataura nezvemwana number 2 kureva kuti ndiyega wamuri kususpecta kuti anogona kunga asiri wenyu ndiye mwana wandine mashoko sofa akataurika zvakanyanya paari yes mucheche yes zvakangotaurwawo vese vakutongosanganisirwa because ava vakataura chiti kubva pana uyu aingozviita. Okay. So that means kubva pane uyu zvichienda mberi pana number 2 kusvika number 3 kusvika number 4 because number wokutanga vabereki venyaya dzese dzorudziziva nyaya dzese dzavari kudziziva vabereki vemudzimai vari kuzviziva alright nevamwe vatori kumusha vari kuzviziva nyaya iyo vari kuiziva. Alright. Anyway baba Grace nyaya yenyu ndainzwa chiregai isu tichinzwawo kuti amai Grace vari kuti pane zvese zvamataura I hope tichawanawo zvekare mukana wekutaura namama wenyu naambuya venyu nevanhu vese vari kunyatsoziva nezvenyaya iyi. And also pane imwe nyaya futi yandingati yakambonditi netsi yatakambonetsana futi navo ingade kurelate again kunyaya dzichifambe inyaya yekuti ndine mumwe murume wekuzasuko anogara paibari straight nepanapa ndikamira panapa tinogona kuiona murume there's another year 2016 pazosununguka mwana wangu wechinamba 3 chipo ndaibva kuPasemle village Bournemouth nachimai wangu chibva nda shopping ndichiuya pastop apa kunonokwira kombi nadzimai tichitofara vaine pamuviri mwana wechinamba 3 takakwira mukombi tichikwira mukombi kombi changotifambei distance panapa nepanemba panga paine murume uyu tinotozivana tinowirana naye ndotozivanawo naye ndokubva apinda mukombi but magara tanga takaita mukombi ndeyekuti mudzimai wangu akapinda mukombi ndobva agara pasiti rekutanga
pasi tiri kutanga pamba nomwe munhu akagara panext saka rakabva raita sekunge razara bhozi rinopetwaka indobva ndaenda panext seat repaseri pake panga paine umwe munhu akagarawo apa ndobva tagara kumashure ndobva kwapinda umwe vanhu kombi ndobva yaita vanhu and then kombi ndobva yafamba ndobva tasvika pane murume uya ndobva apikwa ndobva agara panext seat naMaigrace kombi yakuti fambei tichiuya kubva kuvillage tichiuya adzimai angu ndobva tanga kufara nemurume uya semunhu wanoziwana naye mugova makadini muri right here takapomona anga akatobatawo pai nedrink achinwa woto zvamunoita basa kutenga mapai kunoku vakadzi venyu musingavatengere njani nyaya dzemadzimai vari kutaura nemurume wemurume amene madhezi acho vaishamwadza nemukadzi wachona zvikanzoni no chino tobva chikubasa zvangu ndatotega ndimbofuna ndimbotenga zvikanzoni right ko ndakazomboya kumba kwenyu ndichida mbeu mbambaira ndikazoishaya madzimai enyu akandinyima chichi zvikanzoni imimi ndakakuudzaiwani kuti munouya kumba kwangu kana ndiripo adzimai vangu akauya vanokunyima imi munouya ndiripo ndokupai mukombo nyaya dziri kutaura muine vanhu murume uyo haana kuzova kuti nini ndiri munchi murikombi ndakagara mukombi akangoona nadzimai vangu akanga kuseka nyaya vachitaura nyaya ndakaramba ndakagara makanyarara so kakazokwira mumwe munhu wechi4 siti repamberi ndobva raita vanhu chi4 pakufranditi kombi ndobva yazara kondakta akarembera pachi ndokubva agara akaisa ruoko rake pabendekete radzimai vangu apa at first and then handina hangu zvandakataura ndakangoti pakutsvaga chibalance mukombi kombi ndobva yati fambe nyaya dzichingotsva vaitaura nyaya sevanhuakabendekete nyaya dzichitsva ndiri paseri ruoko ruya rakazochinja rikaenda paseri zviya zvokuti munhu ari kuseri uko anoisa ruoko kuhagi nyaya dzichitsva vanhu vari mukombi ndakaona ini ndiri pamashure mumwe wangu ndakaona kuti akanga achinetsikana neugara akambozama kuda kuchovha zvezvo kuda kuzama kuda kusimuka pasiti kuda kuti adi but zvairamba because mukombi mune vanhu vanopay attention ukazoita zvinhu zvipi izvozvo kombi akafamba kusvikira roko romurume raidzika kumusana kusvikira akabata muwest ndichiona apa mukadzi ari kuti mukadzi nyaya iyoyo yakatoitika wasi ndedzimwe dzenyaya dzakamboitika kumashure dzekuti right now nekuda kwenyaya iyi inini semurume wacho ndikatanga kunhonga nyaya alright ngatimboende papapa ruoko rwadzika rwapawest imimi kwakuditi inini kombi yamboti fambei ndakamboita hasha dzekuti murume ndisimuke ndimurove mbama nditi sei sevanhu havanozivana mai akabatana kudai hakusisiri kutsigira koye mudzimai haasi kuremerwa here kuti murume ari kugodza I don't know mukombi takagara maybe you ask that issue takagara mukombi and then takuda kutosvika muno hetkliff yatotena pahetkliff papetamukati ndakazoona kuti no murume uyu zvanyanya akabata mukadzi muwest padumba vadzimai vangu vane pamwiri apa we were happy on that day tichitobva kushopping kwabonmarch mufara ndokubva ndazorova bendekete murume wepabendekete apa ndakamurova pekutanga akaratidza kakumira ndokubva ndamurova kechi2 ndopakabva abvisa roko rake kuseri kwadzimai ndobva acheuka ndobva andoona ndobva aradza kuvhunduka ndobva agara zvakanaka ndikati heya unotogona kugara zvakanaka unotogona kugara zvakanaka handina chandakabvunza kana anything takabva tasvika pabus stop avana kuti bus stop ndobva tadzika pabus stop tichidzika pabus stop handizive kuti kutya here kana kuti kudiva dzimai vangu vakadzika mukombe vaine speed yakanyanyisa vachifamba vaita sekuti hatisitese then I was surprised kuti kwanga tatubva kwese kuti kufamba tese kwezodedzera kuti kunemegre ko amundimirire ko muri kufamba mukanza hamusi kufambisa ndinoda kumhanya kumando nobika ndasiya vana tikati komirazve tifambe tese tobva wamira ndobva tatanga kufamba se ndati ko ndeitiko yamuri kunditei kufamba makagana mukombi nevanhu akamboda kutanga kuiramba nyaya iyoyo hapana zvamboitika chii chaitika hapana ndikati aiyoka haunditi hapana zvamboitika ndandakagara kumashure kwako ndichiona zvinhu zvandaidi ndindazodaiswo kumunhu kuti azoziva ndobva zoti zvichokwadi papai handizivi kuti chiko zviri kumbofamba sei chokwadi nemabatiro angu ndikati but mamuchitaura nyaya muchiratidza kuti muri kuwirana ende mamuchiratidza kuti muri kuklika pane zvinhu zvese so how come hausiziva kuti chii how come uri kuti kudii zvikanza no handisi tombodi kutomboziva kuti baba vazvichiwa nchatovabvunza mangwana ndikatona nao nchatovabvunza kutoti zviri kumbofamba sei tikati
kundikanonodza mudzimai wacho kuti ndo zvamama akaita ndinowirirana here kana kuti zvinofamba sei anzi kana munokwanisa era nonomudza henyu kana kudii but that issue yakatondibata on that time nemurume till now handitaudzana naye but munhu handaitombotauzana naye tichitombowira aripo anotogara ipapo nanhasi hatitaudzani from 2016 tikatosangana tinotopesana road anotochinja road ini ndichitoenda kwandoenda tichingotarisana because that's wrong. That's wrong. And then poapai tikafutana that this issue poapaita ma-allegations akafanana neaya ekuti wopomera zvinhu zvakakura kudaro nevanhu avo vachiti that's why achipinza zvikomba mumba haana kutanga nhasi kubvira pane mwana uyu so zvese zvipazoita nyaya yegumbeze pazotaurika izvi makuchifunga vanhu vese maincidents ese aya angari kuiti kuti paya pakambonzi mwana uyu haazwe apa mushure mekunyengwa nemukomana uyu mukombi mukazoitika futi mukaitika incident ndichiona kwete kuti ndakanzwa ndichiona pamberi pangu ndakatozvicontrola ndaifanira ndakatokonzeresa maybe noise nemunhu but ndakazvicontrola ndikati no handifani kuti ndite fight nemunhu uyu ari kuzivana nemunhu wandinaye mumba saka munhu wandinaye mumba ndivandofanira sei kutaura naye we discuss that issue ndingati vabereki vedu havana kuiziva that issue yemukombe yakangozikana nevashoma mafriends nemukoma wangu ndakambomudza wakatobatikana wakatoti no that issue yakaitika mumba kwako no zvaisafanonga zvakadaro but zvakaitika zvikangopfuurawo then now pane this issue ndoyazonyatsonditemesa musoro zvakanyanyisa kuti no man maybe there is something chiri kuitika but iye uchimubvunza ari kuramba ari kuti hakuna. I'm still trying to understand. You see? Kuti papa next door pane baba varipo pane murume. Pa next door hapana murume. Hapasina murume zvizvi. Pa next door yavo vakandetsanawo nemurume wavo. That was back then in about around 2012 somewhere there. Vakandetsanawo nemurume akabva pamba akaenda kwakaenda vakasarawo vachigara vega. Yeah. And now panapa pane zvapo zviri seriousiwo. Yeah. Saka inyaya dzekuti vamwe vaimboti chingosiyanai nazvo zvinguva zvinowanikwa makuhwa but hazisi kupera mandiri inini ndiri kuti no muvanhu musati mvura yamira kunaya iyo ichiri kunaya musati mumba maane peace nyaya yakapera imo musina peace imo muvanhu chinetsana at least iti mvura yamira kunaya muchiona buda panze muchiona kuti the sky is clear hapana zveshwa donho remvura riri kunaya onai vanhu mumba kuti vari happy here vari kufara here vana nevabereki zvese zviri right here ndokuti titi nyaya yadi yapera. So the only way yatingasolve naye nyaya iyi I was thinking kuti maybe ndikakwanisa kuwana help yema-DNAs pavana vacho vandinavo vandiri kunzi ndevezvikomba. And also I was thinking kuti maybe amai avo kana ava vachizviti vari clear pa all these allegations vaifana kunonosungisa amai avo for deformation of character because inini watu handichava trust uye nekudo kwezvimwe zvinhu zvakamboitika kumashuro odzo kunyangwe zvanga zvakaitika zvikamboti pfuurei apa muri kuti zvamataura ndezvimwe zvacho atori nezvakawanda but izvi zvindo because tingasweri tichitaura zvakawanda zvimwe zvinhu zvakamboitika. Ndine mubvunzo wandinoda kuvhunza. Mudzimai wenyu munomuda? Mudzimai wangu ndinomuda. Momuda chaizvo? Ndinomuda chaiko but kuti for now handisisina trust naye. Ndingangoti trust naye yakabvisika. Alright. Okay. Handisisina trust naye. Suppose kwaitwa ma-DNA pavana 4 ava powanikwa kuti pane vamwe vari kunzi vasiwe. Zvinofamba sei? Suppose paikwa ma-DNA pawanikwa kunzi pane vamwe havasi vangu pane vamwe vari vangu. Who then maybe sit down and organize kuti vangu vochengetwa sei vake iye oita move out nawo ona kuti anovachengeta how saka mune makusiyana naye. That is if tinenge tichiona zvoni anozviexplaina sei iye kuexplaina kuti mwana haasi wenyu mune mwana haasi wangu ndapadzwa kuti mwana haasi wangu iwo waizviramba kuti vana vese ndevangu but now it's proved. Alright, so after that what happened? Inini chandiri kutaura ndechekuti kana pawanika kunzi pane vasiri vangu I don't think I will be happy kuramba ndichigara naye nevana vandisi vasiri vangu vaakachita kwandiri. Because right now I'm not saying she did it. No, I hear you. Ndikutongoti
suppose because mataure mukati munhu wenyu munomuda and it's obvious zvikabuda vana vari venyu mune makuchigara exactly chimwe chinokonzesa kuti uti mumwe wako unomuda sometimes vana unenge kunoti ane vana vati yes zvinogona kuaffecta right kudai here inyaya yevana here inyaya yerelationship yenyu because vanhu vakawanda tikuita situation yekuti pane maproblems but ozoti kundingadini tine vana kugara kwakadaro hakuna kunaka hakutodiwe kuti vanhu mugare nekuti vana because you will be punishing yourselves munenge muchizvitadzira mwoyo menyu uri kuda wako continue kugara nemunhu asi usisamude it's better kuti munhu kana achikwanisa kuita move on oita move on but kana paine vana vanenge vanzi ava ndevangu I'm ready kuvachengeta kusvikira pavanenge vasvika. Alright. Muchivachengeta iye aripere kana no iye anenge akuita move out kana achida kana asingadi kumove out kana asingadi kumove out achida kugara neni achida no kugara neni I don't think I will accept that. Alright. Okay. I don't think I will accept that. Inini ndine imwe imba iri kudombosha kuna mama wangu. I can move out if she doesn't want to move out achida kugara pamba nevana iyo sarake imoenda ini ndoenda ndonogara kwandenda akasunungukira and then we talk the issue because I know kuti ma issues akafanana dai arigona kusataurika one day ati papera anogona kuda kuti tore process it's a process but we discuss kuti kumberi zvichazoitika because andikwanisa kumkick out kana aine vana vangu. I cannot do that because ndichitadzirawo nevana kana achigara innocent vasina zvavanoziva kana achida kugara pamba nevana she will decide kuti ada kugara pamba nevana but I don't think I will continue kugara ndinaye. Okay. Alright. Anyway baba Giri chiregaiko zvino wana mukana kutaura namai Grace munogona kuvadaidza. It's okay ndinokwanisa kuvadaidza. Alright. Thank you. Okay.